Catherine Barringire, ndinovakidzani vamairo medonfamisa vaigara nomusukuru wavo akasungira dashe. Ini somavonero angu panyaya dzokugara excellent, vaigara naye zvakanaka ende vaishemwedzana vachingoti murume wangu. Saka musi weSunday vakamuka vakati vaenda kuchechi kumasowe. Vaenda kuchechi kumasowe zvakaitika ndo zvakaitika. Ivo vanoti hanzi kwaiva kune pakaitika accident ukoko padhuze nepachechi pavo. Saka musi uyu havana kuzoita chechi zvakanaka. Nobva vangoti hatichiitai service ya12 tingonamata na12 tibve tadzokera kumba. Chana chavo chinonzi chai chakatombouya chikati mai ndoda mvura chibva kunotamba ikoko muchimba umomo chavo chitukutukuchi. Nobva chaya chikamwa mvura chikati vakati iwe mvura iri kwai ndakatoti mvura iyi yakaoma ingatiindai kumba kana zvakadero. Vachizopedza kunamata ndopavatanga kudana dashiuya hachadaviri. Hanzi nobva tazoti madzibaba ai hamutende kupindwa muchimba chacho, hamutende kupindwa nevanhukadzi ndichevanhu. Kwai ndobva ndati madzibaba tidanirewo mwana wapinda mangaitambamo. Kwai ndopavanosvika vona vodana dashi. Kwai ndokuona dashiuya ziva akati kuda wavata somunhu wanga achitamba ari ega. Ndobva vachipinda muya kwai kundodai wana wangu kudai wakatarira pasi ndokutoti kuchii enani. Ndobva vadana vamwe vadikuonerawo zvipano ndokuzoti kuna mbeya wake kwai zvipana zvinomira zvakanaka mwana watofa. Kwai ndikati mundiudza kuti chii mungati mwana wangu wafa kuti waita sei. Wafa wakazvisungira kwakazingira ndaenda zvisvika ndichinoona kuda yamwari. Hanzi mai vacho handida kutombovataurira kuti mwana washaika ndakangoita kuti uyai kuno izvezvi. Vachibva vati mukandani hazina basa tookona nako kuti ndiri kubasa kai. Kwai ndikati uyai izvozvo. Ndobva vachiuya naizvo ndozvaitika. Ndiwo mahwere atakazviita uizvo. Aive muzukuru mwana wehazvanzi. Mbuya ava mukadzi wazvanzi yamai. Kama kwacho kufunga mbuya na vatete ava mai vamwana ndavatete. Hazvanzi yavatete ndo mukadzi murume wambuya. Mati mukutaurwa kwazviri kuita zviri kunzi panenge pane kakuitika kasina kujeka mukufa kwakaita mwana uyu. Imi muri mukunzwa kwamuri kuzviita zviri kufamba zvakafamba sei? Tiri kunzwa muchitaura kuti pari kunzi pane postmortem yakatoitwa yakatobuditsa marizazi. Zvikana zvinhu zvangodero vanhu vasingafungirika. Vanhu vanongotanga kuti zvaitika sei. Asi kupostmortem kwachona kwai kunonzi wakadzipiwa. Zvisiri kuratidza kuti anogona kunge akasungirirwa here. Aiwa hazvitaridzi kuti wakasungirirwa kajasi because hanzi zvitambo zvachona izvozvo zvaitogura zvazviripo. Chitambo chachona ichocho chazviripo. Iye munhu anga aroga saka tingati wasungirirwa nani. Ini sefungwa dzangu hangu ndongoona sokuti mwana uyu pane zvimwe zvaida kuexperiment asi zvikabva zvazomukurira. Akazovhunduka kuti pamwe ndanyatsokusungiwa. Manje mukuzovhunduka ndo panozobva patishwa. Nokuti kana ari magariro ayo hapana chandingashora zvangu kana mbuya yake kana wani. Chero vakatengera chana chavo iye ari kuchikoro vanotondipa ini ndindotengesa pa vanotondipa 20 bond voti rimwe mopa dashi lollipop. Dashi pano yandotomutambidza unonzi wazarako iwe umwe ari kuchikoro zvavharana. Baba namai vemwana uyu vari kupi? Hachina baba na mai vachona vari kukwadzana kwakwa. Baba vakashaika. Amai ndo vangadyara kukwadzana. Nobva vatomurora chimbotitorerawo mwana wese zveuri nomedhemu kugomubatsirawo hapana chaanoziva kana kauya kungotamba achitenderera nekomboni saka ndingaoburei. Nokauya ati hapana chakaipa vatete ugainitorera ndimbomubatsirawo. Nyaya yekuvigwa kwemwana uyu yakamira sei? Handinyatsozivasa asi ndofunga kutaura kudai unenge atoipa nekuti vakabva kozuro maningi vaiti zvanzi unovigwa mangwana kure vanhu vasi kumbudzi tisingazozivawo kuti
nhamo yanga iri kupi? kukuwadzana.